Mhuri yeZimbabwe makadi kune chishamiso chaitika mukati menzvimbo ino zvandikatyamadza zvikuru. Kune zvinhu zvinoshamisa zvinoitika mukati menyika ino. Ndofunga ndapinda mukati menzvimbo ino, ndiri mukati menzvimbo ino yeKaroi. Pane chiitiko chaitika chakatyamadza vanhu chekuti tine mhuri iri panapa pai. Uyu ndi foromani pano paPlaza, zviri kunzi pane chirombo chaonekwa mushure mokunge foromani vakuda kurara nemukadzi wemuridzi pamubhedha. Mhuri yeZimbabwe zvinotyisa, zvinoshamisa zvinoitika mukati menzvimbo ine Zimbabwe. Vanhu vanotaura kuti uroyi hauko, mashiripiti hauko, zvinoshamisa hazviko. Asi ndashamisika nyaya yekuti mukati menyika ine Zimbabwe pane chiitiko chaitika chenyoka mushure mokunge foromani ava vakuda kurara nemukadzi wemunhu. Baba makadii? Tinosimba chii chaitika nhai baba? Ndiri kuzwa kutya kuti ndame ndichitaura nemi. Chii chaitika ichi? Mhuri yeZimbabwe ndasangana nechirombo ichi mushure mokunge ndada kuvata nemudzimai uyu ona ndinaye muno ndinoshanda paPlaza pano. Handina kuziva kuti mudzimai uyu akagadzirirwa kuti asi ndane nguva ndichidanana naye. Ndazongoshamisika ndichisangana nechirombo chakadai so. Hei, zvakaoma zvikuru. Sekufunga kwenyu mimi muri kufungidza kuti mukadzi uyu akagadzirwa, murume wake uyu anogara kupi? Murume uyu anogara muno muPlaza muno, tinoshanda tisi paPlaza rimwe chete. Maitoziva kuti munhu uyu mukadzi wemuridzi? Ndaitoziziva zvangu. Hei, ndonzwa kutya zvikuru. Hei, ndikatimbonza vamwewo vanhu varipo. Baba makadii? Tinofara makadii zvenyu. Chii chiitiko chaitika chinoitira kukatyamadza zvikuru chechirombo chandaona? Ndaona chirutsa sadza. Chii chiri kuitika baba? Baba, zvaitika ndezvekuti ndatofonerwa naforomani wepaPlaza pano achinditi uyai kuno ndakundikana kubuda mumba. Ndasangana nechiitiko chekuti paitika nyoka mushure mokunge ndakuda kurara nemukadzi waanodanana naye, anova mukadzi wemunhu. Imi munotozviziva kuti munhu mukadzi wemuridzi? Chokwadi, ndozviziva. Asi nhai foromani, imi munhu uyu makatanga kudanana naye rini mukadzi wemuridzi uyu? Ndisikade kutaura zvokunyepa, ndani gore rapfuura ndichidanana naye mudzimai uyu. Gore rakwana muchidanana naye mudzimai uyu? Hei, ndonzwa kutya zvikuru nechiitiko chakafana chaitika paPlaza pano patasvika. Saka imimi pamashedzwa muchiuya panapa, maona nhau iyi yakamira sei? Zvandiomera ndozvapa kuti ndizodedza vanhu vose vari panze apa nokuti ishuwa ndaona panze pachadza kuti pakazara vanhu vakasiyana siyana. Hei, rekatimbonza kuna amai vacho. Amai makadii? Amai vacho vari kungochema. Amai musachema, zvatongoitika izvi. Makadii amai vangu? Hei, imimi amai, foromani ndanzwa kuti manzi mukudana foromani ava. Zvino munozvitorawo seiwo amai? Muchiri kukwanisa kuramba here muchiendera nemusha wenyu kana nemba yenyu? Asi imimi imba yenyu manga muchiri kuida? Asi imimi mune zvimwe zvine zvamakaitwa naforomani ava zvazoita kuti muzosvika panguva dzekunyengetedzeka kusvika pane zvaitika apa? Zviripo zvamaitwa naforomani? Hei, zvii zvamaitwa naforomani ava zvekuzosvika panguva dzekuti imimi muzosvika panguva dzekutadza kuchengetedza imba yenyu, zvekusvika panguva dzoda kufambidzana naforomani ava? Hei, mhuri yeZimbabwe ndifunga muri kuzvinzwa kuti amai vaidana foromani vaine chinangwa chekuti vaiti murume wavo akanga avimbisa naforomani kuti achaporomora achipa mudhudhudhu pano paPlaza. Hei, baba nyaya muri kuinzwa here? Ndiri kuinzwa nyaya yacho yakaoma. Munozvitorawo sei imimi nyaya iyi? Takaipa, handina nere muromo. Hei, nhai foromani, mashoko api amangada kusiyira mukati menzvimbo ine mhuri yeZimbabwe? Muri kutoda kutsanangura kuti kudii pamhuri yeZimbabwe pamusoro penyaya yekupfimba vakadzi vanhu? Apa ndimi foromani, munoremekedzwa. Munozvitora sei zvinhu izvi? Ndisingadi kutaura zvokunyepa kumhuri yeZimbabwe. Chifambi chakashata, chinhu chekutanga. Chechipiri, tisingadi kunyeperana, vanogadzira chokwadi variko ende vanokwanisa kuzvigadzirisa variko. Tanzwa kuti isusu murume wacho auya. Murume wacho waamai ava angave ari kupi? Ndoda kuti nditaure nemurume waamai ava. Murume waamai ava ari kupi? Aripo panze. Saka nhai baba, ndanzwa kuti muri murume waamai ava, ndokumbira kutaurawo nemi. Baba makadii? Tinosimba zvikuru kwazvo. Ndimi muridzi wemudzimai uyu.
chii chakaitika baba? Chii chakaitika baba? Ndikunzwa kutya zvikuru kuti muri kuona imimi pachiratidza kuti pane chirombo chaonekwa pamudzimai wenyu. Chii chakaitika baba? Ndizvozvo chakaitika ndechekuti ini ndaa ndichiona mafambiro emudzimai wangu naforomani. Baba wada kutochema, ari kurwadziwa nemudzimai wavo kuti pane zviri kuitika pakati pemudzimai wangu naforomani. Saka ndiitira nyore kuzviona sekuti tinoshanda tese papurazi rimwe chete. Asi nekuzviona kwandaiita kuti nditaudzane naforomani ndaiswa kuti basa rinogona kupera. Saka ndakazopiwawo nhamba neumwe munhu dzamadzibaba Noresi kuHarare kuSouthern Park. Madzibaba Noresi kuHarare kuSouthern Park. Ndizvozvo. Ndakapiwa nhamba dzawo nemumwe munhu ndikadhairektwa kuenda kwavanogara. Mukatosvika kuSouthern Park kwavanogara kwacho ikoko? Ndikasvikako kwavanogara ndikataura navo kuti pane zviri kuitika pakati pemudzimai wangu naforomani wekubasa kwatinosenza. Saka ini ndikuda kuti mundibatsire ndizvionere ndega zvibude pachena kuti ndo zviri kuitika pakati pemukadzi wangu naforomani. Saka madzibaba Noresi wakandigadzirira zvawakandikadzirira, vane mushonga wawakandipa wawakagadzira wakati zvichabuda pachena muchazvionera mega. Zvinova runyoka, mushonga werunyoka wawakandigadzira wakanditi zvichabuda pachena musanetseke, ingai munoita zvamunoita. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa kuti madzibaba Noresi ari kugadzira mhando yerukau rwenyoka, rwerunyoka. Ndizvozvo. Wakandipa ndikauya kumba ndikagadzira zvandakagadzira ndakanyarara. Ndisina kana kumboudza mukadzi wangu kana zuva rimwe chete randakambotaudzana naye. Kana kutsanangurira mudzimai kuti mudzimai mamugadzira nerunyoka, mukadzi ari kungochema. Kubva pandasvika panapa mukadzi ari kungochema, ari kungowiwidza. Muri yeZimbabwe ndifunga munoona chiitiko chakafanira chiri kuitika ichi. Ndikachamadza nhasi ndichinzwa